just submitting. We have a challenge. Yema big artists who do not submit music. They will just put music yavo pa YouTube, Spotify, and digital platforms. Vatopedza haana kuzivisawo manager wake kuti tinodawo kuti music yedu iende pama-radio stations. And when that happens now, zveshuwa tinombosangana nematambudziko ekutombonyora tsamba chaipo kuti rekutogowa manager wanangi timbomudza kuti ingosubmita iwo music kuitira kuti painorequestwa tisetokunge tisingadi zvido zvevanhu. So in those cases ndopatinozo application payoutube tiridzi, but it's not allowed. Hazvisi pamutemo. Due to the high number of music we get, hatikuzokwanise kuprovide feedback kune munhu wese kuti song yako taireceiva asi quality wako quality hazvisi kubuda. What we can only do is to acknowledge receipts yokano music yatasen taiona. It's the obligation of the artist toya kunyadzela interviews vananoti saka setingatiyedze tine mashows akawanda tine mapresenters akawanda. You are free to choose the presenter wakuda tagoita sei akuinterviewa. You approach them nicely. Unouya kustation wokumbira kuona zvingi Rozi shamari tine song dzangu dzandakaririsa makadzionawo here paemail yedu. Hamena kana zvava zvakakodzerawo kuti mugonditowo interview. And that way iye achava schedule yake kuti zviri kunyatsoenderana here nezvaari kuita okupa date netime tano we can do the interview on such and such a date, right? There are also instances whereby remember chakoti toita zvinhu zvevanhu handiti toona kuti no, there's a high traffic iri kuitika, people are really requesting for this person, talk chat toita interview. This is just the interviewing process. So we also feel it's important to not kuti atiti vanhu vabhadhari kuti music yavo iridzwe paredio. And so if you have ever ndakutomboenda kusaidi mapurisa chaiko kuti zvokwadi kana wakambobhadharisiwa wakambonzi neany of our staff aiwo music yako tinoenda kunza asi for something, yes, you are very free to report nekuti iye wacho aiita izvozvo zvekutara kuda mari aitotyora mutemo. So tinoda kumutendai nyaya dzimwe dzatataura dzabva muconstitution yemuzimbabwe pamwe chete neBroadcasting Services Act. Namba dzangu dziri paSubmit. Email yangu inoti rosey@yahwehfm.co.zw. Namba dzinoti 0719355009. Masi mukaundibata pamufodze basi handiti zvinotenda.